Ndatopura nepamba penyu ndikatora ngoma yangu. Komurubva kunotora ngoma munoidi? Imi murudza ndini chairperson wefootball club. Aniti? Saka maivange makandiudza kuti vakachongwe pachava vanhu veTV papo paground apa. Aniti? Bhora nderemadzimai. Zvimwe muchisaririra. Hamuna kana wiwa kana. Haisirobo wika kana. Naimi, mungazikuzwa mutumbu neshuga iwe. Shuga. Yoturisa ura wangu. Ndokunyori mbize shuga umu. Mundisiro mukaka wacho umu. Imi manje zvinhu zvandiri kuda ndindozviziva. Saka wandipase ndarama yachona ndozvitengere ndega. Izvo zvindiri kunzwa kudaenda kumba kwangu. Murume wangu achisisika. Ndomwana ku. Aiwa mwanangu. Iwe dhondwara ndizvo. Gara uri panapa. Hatina kukudzinga pano. Asi panoda password here apa. Kuti mombe dzibude. Maikere password padanga. Mwana uchiraiti iwe musoro wako. Uchiraiti iwe. Soro wangu right. Asi pamwe ndarovera mama pani pamukuona pangumbani pakapera. Dzakwe dzichanzwisisi ndigarire pasi.